Chamisa, Rumbendereko, Siana Inae Chamisa, Rumbendereko, Siana Inae Chamisa, Chamisa, Rumbendereko, Siana Inae Chamisa, Siana Inae Chamisa, Rumisa, Siana Inae Chamisa, Rumbendereko, Siana Inae Chamisa. Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanga kukuya nini channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas More Zimbabwe takigrai nyaya, nikabuda nipa binga uko kurunzi ma foot soldiers awanenuso Chamisa wataenda Wachinosera Foundation for the upcoming and new political party Democratic alternative yerunzi kudaurongwa Nelson Chamisa pana video za rutrenda pa social media akabuditswa ne Change Radio vanhu vekubinga vachimba song for Nelson Chamisa vachauya vachitisiyana inaye Chamisa vachauya pachinzi in as much as Nelson Chamisa akawanikwa announce kuti asiyana nebato politics, and a lot of people are still depending on him kuti ndiye the right person kufambisa chinhu, ndiye the right person kutungamira the opposition for Zimbabwe. Namura mushe this video maona pekutanga rakabuditswa ne Challenge Radio vachitaura vachiti singing and dancing in Binga yesterday they sang Siana Inae Chamisa. Nelson Chamisa remains the hope for the country's prosperity even though he said he has resigned from CCC. His political influence remains strong, so much so that both his supporters and opponents still recognize him as the only leader with the courage to challenge ZANU-PF. Ndomabuditsiro wakaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe ne Change Radio Nelson Chamisa vakabudo vachitaura zvakare vachipromisa kuti a new party is coming and ichange iri better than the Citizens Coalition for Change muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura pavaitenda vanhu vakanga vauya kufuneral yebrother yavo muri Zimbabwe kubikita uyainzi Obed Chamisa akashaika mushure mekunge arwara muri Zimbabwe kuBeshnaf kuManicaland. So pakaitwa nhamo so 30 April yakatendwa naNelson Chamisa pane speech yatirongo kunzwisai vaChamisa vachitaura about formation a new party. Vakataura in parables vachiti vakasiyana nepolitics but he will be back stronger muri Zimbabwe. Tingade kuwesta nguva yenyu tirongo kunzwisai zvakataura naVaChamisa muhamadza zvamukufunga mucomment section. Tinokutenda nerudo rwamaratidza hatina mashoko akawanda tiri kuchema zvechokwadi unoziva kuti rufu harukoko ungonzwanzi munin'ina wafa pasina kana notice kati warning zvinorwadza ndopatiri ipapa asi Mwari vakitirawo zvakanaka nerudo rwamaratidza nenguva diki vakomana nevasikana vauya wabva nzvimbo dzakasiyana siyana kunana Bhuruwayo kunana tinokutendai inini mozanda andiri mufundisi wezvekereke dzedu dzemunyika baba vasosera ndobva ndati ufundisi ndambosiya semufundisi anombosendeka magemenzi asi unongoona chero kwawakagara wakasendeka magemenzi madhikoni vanenge varipo odikomobvaita madhikoni unokoita madhikoni chechi yakapuswa mwana baba vangu ndavabotorwa mafoto vachitore titora
chechi yakaputswa. Saka dhikoni unoita dhikoni wezvikati aiwa udhikoni hauperi. Saka aiwa tinokutendai nerudo irworwo. Tinotenda vese vauya kuzoratidza rudo. We really appreciate you. Nokuti zveshuwa chokwadi kereke haiputsiki. Kristu akataura akati temberi yamunoona ichaputswa mushure mamazuva 3 inenge yavakwa isingaputsiki. Handizvo zvakataurwa naKristu. Vaitaura mashoko akadzama omweya. Nesuwo panyika pano kereke haiputsiki. Iyo yamunoona yakaputswa ichange yakuuya inobwinya kudarika yokutanga. Thank you so much. Maita basa tinotenda. Thank you. Tinotenda maita yenyu basa. Mwari vakuitire zvakanaka. Tinotenda zvikuru. Mama Shipo tinotenda maita basa. Thank you. Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Mufaro wedu kusangana manheru anhasi Monday. Tambosangana mangwanani tikagoverana zvishoma zvatanga tiinazvo. Then update yatauya nayo manheru ano ndeyekuti tizivisane nemamiriro aita urongwa hwedu hwedemonstration yekuZimbabwean Embassy iri munyika yeSouth Africa kuPretoria. But tisati tapinda munyaya yedemonstration, regai titange nekuzivisa kuti comrade wenyu nyoka yemabhunu vanofara kwazvo. Nhasi vakwanisa kuzosangana nalawyer ari kuita nyaya yavo. Then tine vavo vataziviswa kuseni malawyers auyawo achida kubatsira. Aiwa tinotenda efforts iwayo. But chataedza kuavoida ndechekuti tiise confusion. Asi kana muri genuine kuti munoda kubatsira muchatsvagirwa dzimwe nzira dzamuchabatsira nadzo. Then toramba tichiyeuchidzana kuti mabloggers nevamwe vanozikanwa ngatisatorei dambudziko ratinaro rakomrade nyoka yemabhunu kuita mukana wekutsvagisa mari. Tinonzwa vamwe vanenge vachitaura nepasipo vachiti aiwa isisi tinokwanisa kukumobilizirai mafunds ekubhadhara malawyers. Tanzwa kuti malawyers ari kuita basa iri haasi kubhadharwa. Aiwa hachisi chokwadi ichocho. Hatizivi kuti information iyo munenge muchiiwana kupi. But zvisinei stage yatawa demonstration yedu yakaaprovwa zvatiri kuziva tese. Nhasi makuseni yamuka yaiswa musystem yeSouth Africa. Yapikwa nesystem yakwanisa kusecheka kuti idemonstration yakaaprovwa zviri pamutemo. Vari kuita administration vatizivisa kuti even kucity of Tshwane kuPretoria metro yeikoko yakuzivisa ma-stakeholders ese about the demonstration. Zvoreva kuti vanhu vachange vakachengeteka. Tinoda kupa kutenda ikoko. Then kune ma-representatives vakasubmita tsamba yekukumbira kupiwa mukana wekudemonstrata kuratidza kutsutsumwa kweuori huri kuitwa neZimbabwean Embassy iri kuSouth Africa. Mangwana vachanosangana nemapurisa emuSouth Africa zviri pamutemo vachigadzira urongwa hwemusi weThursday musi wa8 May. So iyo iprocess inoitwa yekuti munosangana nemapurisa enyu mbozivisana about the demonstration. Ivo vokupaiwo maguidelines ekuti demonstration tichaita sei. So ngatibudei neuwandu hwedu tosangana kuPretoria musi weThursday mangwanani. I'm sure timetable tichapiwa. Takumbira vari kuita vari kufambira nyaya dzacho vari mudhuze kuti dai vakwanisa kunotipikira location
paembasi kuitira kuti tinozosherana pano mugroup vanhu vafambe zvakanaka. Neavo vari kutumwa nesystem tinenge tichida kuti vange vachizivawo patiri, because haisisiri nguva yekujaidzana inoi. Nyika haina kumira zvakanaka zvatiri kubvumirana tese sevana veZimbabwe. So kutombowana vanoita mahombwe patichiita zvinhu zvesiriasi nekuchinja hurumende yadai kukundikana, yataona ichinyorwa mumapepa, even maministers akubuda pachena kuti muchairi webhazi watiri kufamba naye uyu hapana kwaari kutiendesa. Nesu tazvinzwa tikazvigamuchira kuti aiwa ava vatendeuka vagashira muponesi wavo. Right. Tiri ipapo imwe nyaya yataudzwa ndeyekuti administration ichakugadzirirai WhatsApp number ichaita kuti kune vari kudhuze nekwatiri kunoitira demonstration munozovabata kuinbox vanenge vachida kuvolunteer kuita mamarshals. Program yedu haisi program iri kupushwa nekuti mari iripo. Iprogramu yatiri kupusha nechido sevana veZimbabwe nekuedza kubatsirana nekurwisa zvigananda nezvatinokwanisa. Isisu tinokwanisa kurwisa zvigananda nekuratidzira kutsutsumwa kwedu, ndo zvatinokwanisawo. Ivo vanokwanisawo kushandisa mari zvatisingakwanisi isisu. Taedza kuchengetedza vana veZimbabwe kuti pasaite avo vanoda kuuya vachiti ngatiite mudeme kuti program iende kumberi. Asi kune vanenge vabatana neadministration, kana muchida kubatsira banners anenge achidiwa, maposters netransport, because kazhinji techiti since location tinenge tiinayo, pakusangana vanhu tinozviendera tinonosangana paposition yatinenge tapiwa. Then pakudzoka kana tikaitawo vanenge vaita dambudziko retransport, tobatsirana sevana veZimbabwe. Ndo kubatana kwacho kwatinenge taratidza kuti comrade wedu Nyoka yeMabhunu vange vakasununguka. Then vachitaura nesu vataura kuti hurukuro yavaita nemalawyers avo yanga yakanaka, is very positive kuti vachachengetedzwa nemutemo zvakanaka. Then kune avo vari kutaura mumagroup, aiwa avo hatichakwanisi kuramba tichivapindura because vanhu vane maagendas avo akafeila. Vari kuda kuramba vachinzwa kuti tiri kuti chii pamusoro pekubata basa kwakashata kwavakaita. Havagoni basa, takazvibuditsa pachena, hatichisinei navo avo. Taakufokasa neprogramu yatiri kuendera kumberi. So maadministrators vati vachatigadzirira WhatsApp number yekuti mamarshals muchakonektana navo. Then nhamba iyoyo ndiyo nhamba yekuti muchakurukura kana paine wada kubatsira nemaprint out of banners nechichi, whatever rubatsiro rwamungada kuita, zvakafokasa nedemonstration yemusi weThursday. Makasununguka kushanda neadministration, ndo zvavatiudza kuti ndo zvavangada kubatsirwa nazvo. Then as for the welfare yaComrade Nyoka yeMabhunu, so far so good. Hapana request yavati vatipa kuti vangada help nayo. Kana iripo tinenge tichikuzivisai, but mazuva ano you never know kuti who is who. Asi kana paine request inenge yazoda ruzhinji rweZimbabwe tinokuzivisai. Asi request yavatipa ndeyekuti ngatibudei neuwandu musi wechina, musi wa8 tichienda kuprotest kuPretoria, because nyaya yekubika zvitupa inyaya inokatyamadza. That's massive political persecution. Ukaona vanhu vakusvika pakuita temper with identity documents. So vatikurudzira kuti ndo support yatingavasapota nayo kuwanikwa panzvimbo paZimbabwe Embassy kuPretoria. Ndo support yavakumbira iyoyo for now. Kana paine zvimwe zvavanenge vakumbira tinoyeuchidzana mangwana. Nesuwo tinogara chikomechidzai kuti tichanga tiriko kuprotest. So mangwana kuseni tinogona kutadza kuupdatana, asi mamwe maadmin anokwanisa kuupdatai kana vaine information yavanenge vainayo.
isisuwo tinenge taapakufamba kuita kuti tinogarira tiri mudhuze, tinge tiri pademonstration, tisangane mazimbabweans tiite basa ratatumwa naMwari iri. NdiMwari vatendera mukana iwoyoyo wekuti tisangane tiratidze kubatana kuitira kuti pakaita umwe urongwa ungazoda kuitwa tingava neconfidence dzekuti unit yatanga nesu tinokwanisa kuenda kumberi. Then vari kuZimbabwe, tanzwa chikumbiro chenyu muchiti tirongerewo demonstration musi wa15 tienderere kumberi nekuratidzira pari kupinda Comrade Nyoka yeMabhunu kucourt. Ipfungwa yakanaka, but ndinodayira kuti they are progressive citizens variko kuZimbabwe. Isisu we just gathered ourselves tikaorganiza kuti tiri kuda kuita protest nekuti hatina kufara, tapushwa nezvinhu zvatisina kufara nazvo. Naizvozvowo kuZimbabwe munokwanisa kuzvirongera program yenyu, then kana paine urongwa hwamatipa takuziva kuti ndivamawanaani tinenge tichingobatsirana pakusheya urongwa hwenyu. Asi tinoziva kuti tine machallenges muZimbabwe yekuti zvigananda zvakavhura maziso izvezvi kuti vashungurudze vana veZimbabwe, asi tichazvigadzirisa. Maprotest paground taakupromisai kuti ari kuuya. Hatichaiti maprotest epaground ekuti vanhu vanotaura tiri kunze kwenyika, tichataura maprotest epaground tiri paground. Sezvaita Comrade Machakairawo, vanyora vakaprotesta vari paground vakataura kuti haiwa iwe Mnangagwa, hatichafari nekutadza kutonga kwauri kuita uku, hatichasviki 2028. Vanhu vanozotadza kuziva kuti ari kukanganisa basa ndiani. Vanhu ngavazive kuti ndiwe iwewe uri kufacilitata kutadza kutongwa kwenyika zvakanaka. So ndo vanhu vataakuda, vane courage yataakuda, ndo urongwa hwatiri kuti even kana taakuenda kumademonstrations we will be leading from in the front. So muve neusiku hwakanaka. Any more updates tinozogoverana nemi. Mazvita Zimbabwe.